Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manheru anhasi pano pachannel yatinotaura nyaya dzerevolution. Tinotenda wese wari kuenderera kumberi nekutsigira revolution, wese wari kutungamidza revolution pamberi pane zvese zvavangave vachiita muupenyu hwavo. Tinoti receive your revolutionary blessings. Then tinoda kutenda wanga vachiita follow up wachida kunzouti comrade pavakanga vapinda muchitokisi wakakula down, zvakafamba sei. Ndinodaira kuti takwanisa kutsanangurirana kumaplatforms akasiyana siyana, kuWhatsApp, kuYouTube nekumamedia houses. Kusunga kwedu kwanga kusinei nezvepolitics. Takasungwa paoperation yaiitwa nevanhu vari kuteedzera mitemo munyika mavo. Takafambirana nezvavaida vakakwanisa kuzotibuditsa. Saka tinoda kutenda nyika dzichine mitemo inoshanda pamberi nadzo. Nhasi ndaenda kunosangana newatinoti the academic group. The academic group kana kuti maacademics muchishona tinenge tichiti wana muzvina fundo, vanhu vakadya mabhuku, pachimanyika tinoti vakadya mabhii. Ndo vanhu vanga vakaita urongwa hwekuti taifanirwa kusangana Sunday yanhasi munyika yeSouth Africa kuti tinzwe divi ravo kuti chii chiri kutora nzvimbo, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Takwanisa kuzviita izvozvo. Chatakawirirana tichironga musangano uyu ndechekuti hurukuro dzedu will be surrounding the issues to do with the revolution. Ndinoziva vazhinji vanobvunza kuti Comrade Saruvaka mazosangana nemaacademics why imimi muri mugrade 7? Chirungu machinzwa here? Aiwa, regai tikuudzei kuti chirungu ndinochinzwa kwazvo. Tinenge tichiadresana pano tichikurukura muzvikamu zvakasiyana siyana. Ndiriwo mumwe wevamwe wakaendawo kuzvikoro tikadzidza nevamwe. Muno murevolution pane vamwe vakaenda nesu kuzvikoro kwatakadzidza. Vakadzidza nesu, they understand our level of performance and our level of education. Saka zviri zvekuchikoro nekunzwa chirungu ndinozvinzwisisa kwazvo. Asi kana tiri parevolution tino-operate at grade 7 level kuitira kuti mass inzwisise. Everything must be simplified. Nenhau yekuti takadzidziswa kuti simplicity is the new world order. Saka ndakumirirai panga pachitaurwa chirungu ndachinzwa. Topic yekutanga yanga iri yekuti chii chiri kunetsa kuma-academics. Chandisina kufarira ndechekuti these academic guys, they are very emotional. Nenhau yekuti vari kuchema kuona future generations dzichidestroyiwa. Wakatarisa ivo mumaoko mavo, mumaziso mavo, wasina simba rekugadzirisa zviri kudiwa. Ma-lecturers ekumayunivhesiti atanga nekutiti they started blaming the parents, wabereki. Ma-lecturers ekumayunivhesitis havasi kufara nemi, vari kuti pasi nemi.
Mubvunzo watanga kubvunzwa nemumwe lecturer weuniversity inoremekedzwa kwazvo muZimbabwe ndewekuti mubereki, how can mubereki travel kubva kuChiredzi, travel kubva kuMount Darwin to attend a graduation ceremony yemwana asina kudzidza? Ndo zvakaitika gore rino. Unobva kumusha uko, unogeza wotenga hembe nyowani nesutu kuenda kugraduation yauri kuziva iwe kuti mwana iye haana kudzidza, the lecturers were on strike. Wapedza woridza mhururu. Wazoenderera mberi wakati maybe zvimwe vari kungoti they understand kuti the economy doesn't have opportunities, saka zvakangofanana kuti whether mwana wacho adzidza kana kuti haana, because there is nothing which materialize after that. Asi matambudziko anobuda after this behavior ari long term. Saka vabereki makakatyamadza ma-lecturers ekuma-university kuti you are attending graduations, but unyatsoziva kuti mwana wako iwo haana kuenda kuchikoro, haana kudzidza. He just attended. Gore rino kwanga kuchipiwa ma-degrees of attendance. Bereki otobva kumusha otenga hembe nyowani nekudira futengi petrol kuti ndiri kuenda kugraduation yemwana wangu have achieved. Ma-lecturers ari kuti pasi nemi. One veteran journalist based from abroad wakabva muZimbabwe nguva yaMugabe wachidzingirirwa. Mugabe anga ainawo misikanzwa yakawanda, hatichatauri more detail about it nemajournalists iwavo because vanhu vaakuremekedzwa the whole of Africa, vanga varipo pamusangano iwoyo. Ari kuti I recruit maZimbabweans kuti tishande tese, and to my surprise he mentioned University MSU. You find a journalist atrainwa paMSU haagoni kunyora kana story. Ochiti okay fine, tochimboti kwedu kujournalism kuri nani, tinobatsirana we correct nyaya dzobuda mastories onyorwa zvakanaka. Asi unenge wakuita overwork yekuti waakutanga futi kugara pasi kuita redo nekutanga kudzidzisa futi mwana yeye akabva kuuniversity 4 years 6 years achidzidza journalism, waakutanga futi kumudzidzisa. It's a too much burden. Instead yekuti university ibuditse mwana ari perfect. Saka oenderera mberi achiti kujournalism zviri nani tinogadzirisa. Ko doctor akagraduate paUniversity of Zimbabwe gore rino, ma-lecturers ari kuzikanwa kuti nanhasi strike iri kuenderera kumberi. Mamwe ma-lecturers nyaya dziri kuma-labor courts havasati vadzorerwa pamabasa. Asi we do have doctors vakatograduate this year and they are going to treat you and operate you muma-government hospitals. Kunze kwenyika havadiwi, I know kuti they can't perform, vanodzingwa ne-poor performance, but they are going to be given opportunities muZimbabwe imomo, munana Parire Nyatwa, muma-Harare hospital and so forth. Indine mwana akafira paHarare hospital nguva yaMugabe. Reason yakauraya mwana ndeyekuti the doctors they were putting drip vachifungidzira kuti vaisa drip, apa mwana drip harina kuiswa nenzira kwayo, so the child was not feeding the whole night. Pakazouya mwe doctor we-next shift ndo paakazosvika akati mwana uyu haana kuiswa drip, the child was not feeding. Regai titry kuda kugadzisa this and that, but it was too late. The child passed on.
zvinokonzerwa neizvozvi zvekuti there are doctors vari kugraduata vasina kudzidza, but ipapo zvanga zvitomborina nemugabe paiti pakaitwa strike aiteerera kuti chii chiri kuitika. Munhu anga agwara kuti pakaitwa strike ari kudzinga vanhu mabasa. This situation is even worse. So we are having a situation of graduates dziri kuuya kuzoita take care of upenyu hwevanhu but vasina chavakadzidza muupenyu hwavo. So this journalist mentioned that issue. It goes on to engineering. Tamboti siyanai nezvemedia. Engineer anonzi aite take control of the construction of a road. Engineer ye akagraduate asina kudzidza. Saka road iyoyo ichazofamba vanhu zvakanaka here. Pamunoona pachinzi seke road accident week after week. Haisi nyaya yemamhepo kana kuti mweya yetsvina. Engineer akasurveya road iyoyo akagraduate asina kudzidza. And check kuti how many people are kufira pa same area iyoyo yakagadzirwa naengineer iyeye asina kudzidza akapiwa basa iroro. Saka academics ari kuti izvozvo hatisi kuzvifarira pasi nazvo. Indabvunzwa zvikanzi Comrade Saruwaka munoda here kurapwa kana kuoparetwa nadoctor asina kudzidza? Inini ndaramba ndati inini handidi. So ndo mamiriro azvakaita. Vabereki university lecturers vari kubvunza kuti mururudza manga muchiridza kana dzamuri kuridza graduation this year ndedzei because hatina vana vatakadzidzisa. That's what they are saying. Asi you need to tell us. The second blame went to the university students. Lecturers are kuti we are accepting that we have a challenge kuma university, especially makore ano. And the challenge yawataura is the caliber of the students dzavapo mazuvano dzasiyana nemastudents akudhara. Ameno vana vari kuendeswa mumacolleges izvezvi kuti caliber yavo, handizivi kuti caliber hangu chii, but ndo word rawashandisa, kuti dzakamira sei. Kuti lecturer anoita 3 months strike, student ari kuda kudzidza akanyarara. Nyarara chaiko, they can't organize. They just keep quiet vachingodzoka kumba kuti lecturer haana kuuya. Vari pa strike. And hanzi basa muri kumitisana futi lecturers paari kuenda kuma strike. Those in Mount Pleasant, ndanzwa kuti there is a time yekuti pakatanga strike lecturers pa UZ, morning after farmers are around that area akashaikwa. And nhumbu dzakabuda pa UZ, we need that survey. Kuno vanokwanisa kutiitira survey please, or investigation. Tiitireyo investigations panyaya yema unwanted pregnancies akaitwa during the time ye strike pa University of Zimbabwe. We need that record to be set correct. And those are the allegations from their lecturers. Hanzi basa vari kumitisana vanavo. They are enjoying bonde, ignoring lecturers achistrike. And lecturers acho ndo ane future yavo nemhuri yese yeZimbabwe. Saka nyika ikapedzisira yamumaoko this group of graduates, I don't know kuti tinosara takaita sei. So vanoita business remapharmacies, wanzai morning afters kuma areas ane university students. Hanzi type yema-students akuitwa mazuvano. Meno mifungo yavo kuti yakamira sei. So you students, lecturers vari kuti pasi nemi, hanzi muri kuvaita let down. You are not joining their strikes. Zvanga zvisingaitiki panguva yavakaenda kuzvikoro ivo. Student was a wild animal
kana aakuda right to education yake. Izvezvi student ari kuita a wild animal pabonde panguva yaari kushaya education. Pasine mafana, handisi kuzvifarira izvozvo. Uyai kuinbox yerevolution number takakupai mutiudze kuti chii chiri kukunetsai. The third blame went to the opposition. Fellow Zimbabweans, hakuna achiri kuda zveopposition zvenyu zvamune muchitaura izvi. Zvamunongoti the opposition, the new, the what. Ndanzi Comrade Sarwaka, kana muchida tiwirirano pano taurai zvageza kana Chiwenga or any leader ari kutaura zverevolution. Ndabvunza ndikati, but why? Zvanzi resources are being looted every day. Dzichitoenda dzichisvika kuChina, the opposition is quiet. So what new yamuri kufungidzira kuti ichauya ichiseva Zimbabwe? Iwo minerals aenda, and the minerals are non-renewable resources. Atanga kubuditsa point iyoyo paatsamwa achibuditsa izvozvo abva asumuka achienda kutoilet, but tasara tichiona mamwe mapoints anga achibuda. Zvigananda zviri kunzi pari investigate chivhayo nezvaari kuita. Mnangagwa ari kuti how can I get involved pamunhu ari kuita philanthropy job? The opposition or the new is quiet kana zvinhu zvese zviri kuitika munyika izvozvo. Wana wasi kudzidza mumayunivhesiti. The opposition or the new is quiet. The labor courts are abusing maworkers. Files emacases ari kugarirwa, ikangofailiwa hakuna nyaya iri kutongwa kumalabor courts uko. The labor courts ndio iri kuchema nemunhu wese. Hanzi kwaita hori wakashata ikoko. There is a need of investigations and whatever. Asi the opposition still is quiet. Zvese izvozvo zviri kuitika, and the damage iri kuramba ichitoitika. Washandi vakarasikirwa nemabasa, vamwe vatosvika pakufa, waishaya mari yemishonga yavanofanirwa kumirirwa nekoti kuti zvikurumidzwe vawane mari dzavo vaone kurapa. Saka tinoti vari kuita izvozvo zvekuabhusa vanhu pasi nemi. Umwe aenderera, Mnangagwa is abusing the constitution. The opposition or the new is silent, is quiet. And the list goes on and on. So only Chiwenga, Geza, and other revolutionary leaders do ari kunzi vari kutombotaura neeji dzavo vana Chiwenga nana Geza, they are managing to speak. Pari kushata zvinhu. Asi mwana wekuyunivhesiti pari kuenda malecturers pastrike ari kuorganize bonde. Saka speaking only is enough from these comrades vari kutaura. Vari kunzi ava tingatovateerera because they are speaking at least. The opposition is totally quiet. Saka haisi kuda kunzwikwa nezvayo from the academic sector. So from today onwards, tisati taenda that point, isisu tazoti alright, muri kusigirana nevari kutaura, nesuwo tiri kutaura, muri kusigirana nesu. But ndiri kufunga kuti it's not enough, because tiri kungotaura magonyeti 2050 ari kubuda nelithium achiendesa. Totaura futi maChina achipedza gomo. Tichitaura futi Christmas pasi tiri kutonzwa kuti yakutotanga kucherwa again. Tiri kungotaura pasina action. Ndio situation yatakatarisana nayo. The universities are going to lose the best lecturers very soon. Nenhau yavo yavari kuita vachiendesa malecturers kumakotsi vachitadza kuwapa mari. Chii chinonetsa uri hurumende? Lecturer ati ndiri kuda mari, iwewe kungotora mari muhomwe yenyika wopa lecturer mari. Simple. You are busy taking lecturers wherever you enda kulabor court woita sei. That's the legacy of Mnangagwa. Haanei nezveeducation izvi. Chaaine basa nacho chikorokoza nana Muda.
What do you expect the future from vanhu vakaita sana Mudha waya? What is the future yaungatarisira from such people? Wari corrupt mental yawo is busy with chikorokoza chete chete. Wanagarwe wane chekuita here needucation yenyika, because education, that's the backbone of the country. Ndo saka Mugabe aikoshesa ozoiabuse aka achizotidzidzisa vana Rambai Makashinga. Asi we had breed remastudents aidiwa worldwide. Izvezvi bvunzai kuti nyika ichiri kuda a graduate from Zimbabwe ndeipi izvezvi. Start by asking South Africa, kana muchida endai kunana X or Twitter moita a poll kuti is there any country which still needs a Zimbabwean candidate ya graduate zvimakore zvino zvapfuura. Hakuna. Ma graduates emuZimbabwe ari kudiwa ndeakudhara. So we need to defend our academic space without failure. Saka action inodiwa. Saka tataura about parents, action iri kudiwa kuma parents. Musaende kuma graduation evana vasina kudzidza. Ma students, action iri kudiwa. Don't organize bonde when education is necessary. Kuchikoro hamusi kudzidza, ma lecturers ari pa strike, imi kuto organize when can I see you? Pasinemi, correct that. Saka from today onwards, vari kuuya vachitiudza zveopposition nana president wavo, isisu hatinemi ikoko, itai zvamuri kuita at your own corner, because hazvina zvazviri kubatsira anything to do with vana veZimbabwe. Vanhu vari kungofa munyika, you are quiet. Vanhu vari kungotambura, you are quiet. You are just promising us the new and whatever. Pasi nemi. Ma graduates madofu ari kungograduate each and every day. Vana havana kudzidza, they are graduating each and every day. You don't have a message for that. You are quiet. Just because you want to remain the best manpower. You are jealous of this young generation yavafana vari kuenda kuchikoro. Hamudi kuti vagraduate vadzidze. Leadership inobva kuna Mwari. Whether wada kuti ndoda kuita leader kana kuti you are well positioned, kana Mwari vasina kuzvitendera, you cannot lead a country. Izvezvi Mnangagwa uyu aripo ari kuti leader. I don't know kuti chii chatakatadza semaZimbabweans chatati chimbopanichirwa panguva iyoyo. Saka I think punishment yedu yapera manje. We have suffered enough. Saka ndiMwari vanenge vatomisa kuti timbopanichwa iye Mnangagwa iye, but he cannot keep us giving us people to punish us. Saka we are expecting kuti ma comrades ari kuuya kuzotonga nyika vachatibatsira zvakanaka. Saka tiri kuti wese wari kuda kuti Zimbabwe iende kumberi, uyai kurevolution, fambai newanhu. Nenhau yekuti we have noticed kuti the opposition is supporting Mnangagwa, and these academic gurus, they gave us some evidence dzatinadzo pano dzatichazoshandisa pamberi kana paita ma-arguments kuti the opposition is now captured. Yaya Mnangagwa, that's his party. Nema candidates acho ese ari ku-opposition for now ndea Mnangagwa. Anyone who doubt this you must bring your own arguments, then tokupa justification. The genuine opposition at the moment is the revolution yatiri kufamba nayo tese iyi. Even if a new political party or new political parties are to be formed today, we need new leaders. Kuma new political party na new leader. Ndo zvinhu zvaakudiwa. Toziva kuti that person is not captured. Tomonitor kuti new leader iyeye haasi kuinfiltrate nezvigananda. Kuzano hatichadi kunzwa zveleader wenyu ari koko. Tried and failed. The same co-opposition, we don't need to hear anything to do with your leaders wamina ikoko. Kana masarudza imimi kuti munoda kufamba nawo, inyaya dzevanhu kaidzi,
fambai those leaders, but don't come with zvichemo kune maleaders revolution. Imimi murimi muri kusapota nonsense. Lastly, on 7 October, it's a stay away day. Zuva rekugunun'una nekutsutsumwa kuti zviri kuitika munyika izvi hatichazvifariri. Kana uri waMnangagwa unogona kuenderera mberi uchiita zvauri kuita, because we understand how divided we are. Asi vari kufamba this revolution, we are proposing 7 October kuti ringe riri day of stay away. No changes as of now. Hatina stakeholder ati auya achiti proposal yenyu madii maichinja, so for now ngoma ndiyo pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose, pasi nezvigananda, pasi nezvikoro kubva kuprimary kusekendari kuenda kuuniversity zviri kuguruma madofo. Maticha, malecturers, kana maona kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, uyai mujoine wari kuratidzira. Wabereki, sapotai wadzidzisi kana vari pakuratidzira nenhau yekuti ndo zvinoita kuti mwana wenyu muzopemberere mwana akadzidza. Even degree rikatora 6 years nenyaya yekuti radisturb nemastrike, let it be than to celebrate degree re2 years remwana asina kudzidza. Saka ndinodaira kuti tabatana zvakanaka, tiwane usiku hwakanaka, tinobatana pazvikamu zvinoteera. In the name of the people. Mazvita.